kuzotsvaga sadza. Tenda wanangu. Magona. Mari yendiro. Ndio 3 singapedze nguwa ndiro iripo. Ndiro iripo. Tikurerutsirei basa. Kuzama kurongeka. So vane mberi vanodiwa mari yevhura muromo. Kuvhura muromo wani. Kuri mama ne. Tafura kudhara tichingotaura. Wakuta mabva kudhara muchingotaura. Ndimatotanga saka zvota panya mai unoroora kaimi. Wakuta ngowatangwa nhasi man. So far mai plate yenyu anditi. Mari yevhura muromo musavhuwa musakisa. Aiwa apa pavhura muromo. Wambomaone. Garimbo pasi. Muromo iringovhurwa. Alright. Anyways, panodiwa zvipfeko zvababa. Mabacha baba. Kana ma-complete masutu. Suit weld. Mabacha baba. Kelvin Klein. Iwanike. Original. Panzima. Ndora akapfekwa na Kane wacho chaiche iro. Panzima musutu ya baba. Complete. Ndo zvatuti mabachi kaya ya baba. Maitinga nere mdare. Maitinga upi? Ndo chingoshoora. Naiwa komana. Lebo mbiri Kelvin Klein. Ngarisabatwe nechimwe chimemerera chekuda kushoora. Ritengere panhaka. Bachi nyowani nekuti harisi muplastic chete bachi. Ne. Usangoshoore. Ringa rakapfekwa nemunhu wana rinambopfekwa rakapfekwa nevarungu. Kushora Kelvin Klein. Unowana kupi lebo? Lebo unowana kupi Kelvin Klein. Wanika komana. Usangoshoore man. Andi. Saka iro ndo grocery ramaya naro ere. Ita kuti tokumbira grocery. Manudus. Kuma shortcut ndei. Kadi zetu makuseni muchangomuka. And then rice. Mahatma rice. And then chingwa chazo aflo. Iri proton. Zombobata nezongo moti kumba. Osaka ndo grocery rimwana wangu iri. Kumba ukama nyamziwa. Atikushora. Patangoti sezvo ari June kudai toita sei? Tomba ukama. Onekwa nyamziwa. Ndimakatiberekera musikana. Izvozvo. Utovhura motopo maslice. Nei. Sharing scale. Serious wakomana. Ninyoka idzi ndedzamaina dzedzi. Iyo mudhara enda usingazivi chirungu mani zvinhu zveku China. Anonzi manoodles aya. This is a Kellogg's noodles from China. Tingatuma etuemu. Imosha yedu tauzive chirungu. Kuti auzive chirungu haisi problem yedu izvo. Nyamziwa. Muri kuda nemwana wenyu kana kuti? Wakomana. Sazvirova apa peti manga muna mari umu. Hauna chawati wada chemari handiti. Imari yedu. Zvese zviri kuiswa handiti. Saka iyi imari yamaitwa. Ndo patatangira. Imari inanda uda kutoisa account. Wakomana kana masiya simuzodzoka moroora. Unotamba zvekuti. Kuramba mazigi kakunzwa. Wakuita zvinhu zvekutamba. Imi kana ma serious. Inzonzi nyamziwa rega ndikudzei. Makuita zvinhu zvekutamba. Handiti. Isusu kana tauya panapa. Tratravela. Tenga grocery. Handiti. Tikakutsvagira mabacha wakati uri kudaiwo. Takakutsvagira label. Handiti. Chauri kutadza kuti pamwana wako chi. Plus this is June. Ndo situation yatonza pano. Katite chirongwa chifambire mberi. Wakuita zvekutamba nepfungwa dzedu manje. Plus kuona mwana wako gearbox taura izve gearbox. Engine yanga yakavhurwa. Atana kuzvitaura panapa. Haana kana maplugs. Zvese zvakakwatanurwa. Saka isu mhosva yedu iri pa. Isusu hamena meno. Saka gwejenura gearbox iri. Saka mutu zenyuta yakagwejenura. Zvira kuti makatombori-testa nevamwe vanhu. Makatombori-testa kai. Iwe. Drive munanga yesa Munafamba chimisfire.